Panguva ino pane marumors ari kutendera zvinzi aiwa Walter Mzembi anozikanwa kunzi is a political prisoner panguva ino over poisoned aiwa mujail makanga ari right now kuri kuonekwa kunzi ari kupa runyatwa uko kwari kusika treatment but panguva ino pari kubuda madevelopments ekunzi the situation irimo aiwa muhospital aiwa especially kupa runyatwa aiwa it is very dire kuchionekwa kunzi hamuna medication yakanyasa kuringana and panguva ino his life is at risk. Sanapenda mashoko ari kuda panguva ino achiripotewa naupo chikono ndobva subscribe like on the bell kuti mina peni paka mudanyira chiti doctors concerned about the lack of drugs and equipment at Parenyatwa have informed me that Zimbabwe's former foreign minister Dr. Walter Mzembi is currently hospitalized there. He is seriously ill with an enlarged heart and swollen feet, and he also collapsed in prison last week, according to a prison official. He was arrested in Harare on 14 June for a case dating back over 10 years from his time as tourist minister. This came after spending 7 years in exile. He has been living in Eswatini, South Africa, and Zambia, and was arrested while coming from Zambia. Mzembi was Robert Mugabe's foreign minister before Mugabe was ousted in a military coup led by Emerson Mnangagwa and the army. Thomas Karubuda panguva ino inosirisa vanhu vachiona kuti aiwa panguva ine Walter Mzembi angatongotsakatika sefani. Panguva ino hakasi kutanga just because aiwa kutanga kwaJuly vanhu vakambotaura aiwa nhau dzikambotendera zvinzi Walter Mzembi is complaining and is suffering. Panguva ino musungu achinzi aiwa ari kuzama kuda kusika medical attention kana kuvigirwa mishonga yake yanga ari prescribed men from South Africa, but kwaonekwa kunzi he was blocked. And panguva ino the situation yaworse kuri kwaonekwa after Walter Mzembi azocollapsa and now ava kuita swollen features. Panguva ino the government ndopa yazomureleasa ati akwanise kunosika medical attention. Mbotodze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu zomafungiro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.